The regime yachizoonekwa kunzi iri in a state of panic. Kumusoro uku the ruling party ZANU-PF hazvina kumira zvakanaka. Now takuona they are now pampering vakomana ZRP forces, mapurisa nyangwe nemasoja. Pavanoona kuti now they want to bribe them kuti vateke action pama ongoing protests demonstrations akarongwa nema-citizens. Sanapinda mashoko mudanyirwa panapa todombo subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa munau munyu Southern Eye vamudanyira chiti ED Pampers police officers wendirambira vachiti government has revived canteen at police station providing lavish meals including breakfast with fried eggs. As President Mnangagwa's administration moves to address welfare issues amid low morale in the law enforcement agency. After hundreds of policemen and women left the force on reaching retirement age, the ZRP recruited more than 1,000 others, with Mnangagwa presiding over a pass-out of 1,000 earlier this month. The revival comes after the government reintroduced rations at army bases and stations across the country. Tomashkwana mudanyuko panapa wanachiona kuti panguva ino takaona kuti aiwa takambonzwa last week mapurisa achikomplaina achiti aiwa tinenge tiri kubirwa mari dzedu masalaries edu panongoya pachikodhimando kuti yambandira $20 kana $10 they are not being receipted. Now takuona vakomana now they are now being given food aiwa mapolice stations. Now vanhu vakuitaura zvakasiyana siyana vamwe vacharo masvika vachiti aiwa since the country is in a political turmoil. Tikuona kuti ma-threats anenge akawandisa. Some people are planning ma-demonstrations vanoitira zvakasiyana siyana. Aiwa chito ichi chapa chance kuona kuti aiwa these guys they are in a state of panic. Maybe they can say they are trying to bribe them kuti vakwanise kuteka action against ma-demonstrators. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu ndudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.